Gore rineri akudyiwe rinopisa zvinhu zviya zvatotanga futi vana veZimbabwe pari kunzi pane munhu weConstitution Defenders Forum CDF akatyorwa nezuro akakwapaidzwa akaitwa zvese nevakomana vanoita zvechi-CIO ava vane mbiri yekuti kana vachinge vada nezvako aiwa aurare bamba ende akudyiwe rinopisa. Yamakada kuteerera muri yeZimbabwe panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nawo nezvinhu zvakasiyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndiri kutambira tsamba panapa pari kunzi zvoni the Constitution Defenders Forum CDF wishes to alert the nation and the international community to a shocking escalation of repression against our member. Yesterday evening, Baid Gore of Glenora, one of the 3 CDF members who conducted a peaceful walkabout in CDF regalia over the weekend, was abducted from his home by several armed men driving a black Ford Raptor. When the armed men first arrived at his residence, Baid was not at home as he had gone to shops. They violently assaulted his brother while demanding to know his whereabouts. Baid arrived during this assault and was immediately seized, blindfolded and taken to an unknown location. He was severely beaten and interrogated about CDF convener Honorable Tendai Biti and the organization's strategy to resist the unconstitutional 2030 agenda. His captors demanded to know who was behind the recent CDF press conference, which democratic forces are working with CDF, what the CDF leadership structure will look like after launch, when CDF is launching, why members were mobilizing at Machipisa shopping center in CDF regalia, who was funding CDF. During the torture, Baid alleges that his legs were deliberately run over once with their vehicle. He also sustained a suspected broken hand and other serious injuries, including his back. They were beaten using sticks. After hours of abuse, he was dumped at the city sports center around 7 p.m. with the assistance of a well-wisher. He contacted his family and proceeded to Glenora police station, where a report was filed. He was issued with a medical request from and taken to a local hospital for urgent treatment. Tragically, before doctors could complete their medical assessment or inform him to the results of his x-rays, a team of armed, uniformed and plain-clothed officers identifying themselves as member of Machipisa police station stormed the hospital around 2 a.m. They refused to wait for medical procedures to be finalized and forcibly removed him from the hospital. In a late CDF team followed the 3 police vehicles until they arrived at Machipisa police station. The coordinated pattern of abduction, torture and rearrest demonstrates that CDF is now under siege. The regime, rattled by a more press conference conducted by our convener Honorable Tendai Biti and unsettled by his attendance at the burial of national hero Blessed Runesu Geza, has resorted to intimidation and brutality to silence constitutional voices. Let it be known, CDF's mission is peaceful. CDF's mission is constitutional. CDF's mission is democratic. We will not be intimidated. We will not be silenced. We will not be abandoned. The Constitution of Zimbabwe. To the world, take note. To the people of Zimbabwe, remain vigilant. CDF is not deterred to the struggle to defend the Constitution.
continues. Ndo mashoko atangomuka tichitambira zvinhu zviri kutovhundutsawo vedu kuti munhu unongwerekana wako kutongokwapaidzwa vanhu vari kungotorwa matorerwa akaita sewaya. Zvinova zvinhu zvisina kunaka izvozvo zvekuti zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe. Vamwe vanobvunza kuti saka imimi pamunenge muchitaura idzi saka wai musingakwanise kuti muchibroadcasta zvinhu zvenyu muri panzvimbo muri paground. Ndo mamwe emareasons atinenge tichitaura iwaya kuti muri yeZimbabwe vedu ngwarirai vanhu ivavo havana tsitsi zvachose. Vanenge vachida kunyatsoziva kuti plan iripo ndei, why vanhu vari kuda kuuya kunostopa this 2030 agenda, why vanhu vari kuda kustopa zvema-constitution amendment, ende vanenge vada kuziva kuti ndiani ari kubudisa mari kana kuti mukuru wekumisa zvema-2030. Kazhinji kacho vanenge vachifungidzira, inini matarisiro nemazira andinoita zvinhu izvi ndikatarisa inini, vanenge vachifungidzirana pachavo ivo mubato reZANU-PF kuti pamwe zvichida ndo pane mumwe ari kuda kusumuka chibhebhenyene nerimwe chikwata chake. Ende ava vanhu ava vakazodzidza kuti zvoni havakwanise kuunderestimata zvinoitwa nema-rivals kana kuti anyone anenge ari sedha kuopposition kana kuchii, havakwanise kuignore anything chinenge chichiitika pane zvinhu izvozvo zvinenge zvichiitika. Havakwanise kuignore anything kana ma small issues anenge aripo. Ndo zvimwe zvinhu zvatakadzidza tikaongorora. Asi inini ndanyanya kubatikana zvakanyanya nemaroverwo nematsanangurira yaitwa apa kunzi munhu akarohwa akasvika pakutsikwa makumbo ake nemotikari. Zvinhu zvinorwadza vedu, hatidi kuswera tichinyeberana. Kana ingava uriwe wapinda nemusituation iyoyo unopinzwa panguva yakaoma. Ende vanhu vacho havasarudze kuti uri munhu webato ripi, especially panguva yatiri izvezvi. Haisi nyaya yematongerwo yemabato yezvematongerwo enyika, asi inotori nyaya yezvinhu zvenyika yese yeZimbabwe. Ndosaka muri kuona kuti umwe anobudawo achitaura zvaari kutaura ende havana basa nazvo kuti reZANU-PF vanogokutrita matritiro iwayo. Nekune vanhu vakawanda vakaiswa panguva yakaoma. Kutaura kwandiri kutoita kune ma-war veteran, kune vamwe vanhu vakawanda vatori vebato irori reZANU-PF asi varimo mukati nenyaya dzekuda kumiramira panyaya dzeconstitution idzodzidzi. Asi ndiri kuonawo kune vamwe vari kutenderera vachidefenda nyaya iyoyi, vachitaura kuti chakakosha pazvinhu zvese izvi musamhanyire kungoita zvematongerwo enyika musina pamakatsika munochorwa. But vamwe vari kuti those legs that were run over with a car are bruised, not broken. Vamwe vari kuti Chamisa is back and people are being falsely abducted again. Mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe vari kutaura zvavari kutaurawo. Munozviziva kuti vanhu vemunyika kune vanenge vachiita mabasa ekungofamba vachidefenda kuti saka mimi muri kunyatsoita sei, muri kunyatsoita zvekudii, saka kana muri kuti ndeuyu akazviita sei imimi muri kuzodaiso. Zvinotaurwa nevanhu hazvipere muri yeZimbabwe, vanotanga kudefenda, vanotanga kubuda. Asi chandinogara ndichingokuudzai kuti zvimwe zvacho haukwanise kuzvinzwisisa kana usiriwe wasangana neproblem iyoyo. Paunosangana nethat problem ndipo unokwanisa kuzonzwisisa kuti ayo zvinhu zvinenge zvichiitika zvechokwadi. Vanhu vanenge vachitotyorwa kunzoko, vanhu vanenge vachitosangana nemaproblems akaita sewaya. Vanhu vese vanobuda vachiti ndazorohwa ndaitwa sei, havasi vapengo. Vanhu ivavo vanotoziva zvavanenge vachiita nezvavanenge vachizviitira. But handichadoramba ndichipedza nguva muri yeZimbabwe nekuti zvakakosha. Ndinoziva kuti mune kwakawanda zvamunenge muchiita kumuchibata-bata muri kumabasa ikoko kwamunoswera muri. Isusu panapa tinenge tichingotefenura tichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika zvese zvakakosha zvinenge zvichitora nzvimbo munyika yekwedu. So yamakateerera kudai so panguva dzino sekutaura kwandambozviita, ndiyo channel yenyu Kulian TV. Atimbofe takadisappointa, ticharamba tichidzoka nema-updates tichikuzivisai zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Asi ndisati ndaenda kana kupedza nguva, regedzai ndishandise mukana kuzivisa vanhu vese vari munyika yeSouth Africa ini vanodawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Ndiri kuti mazuva ano zvava nyore. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit, ende vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko. Saka anything to do with the company registration in South Africa,
conduct education research, because they provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening F&B business accounts for local and international clients, or from the comfort of your home. F&B business accounts can be used for virtually any transaction: foreign currency deposits, daily business transactions, savings and cash investments, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawal at ATMs and POS, receiving salary and property rentals, deposits from South African residents, international money transfers and payments, debit orders for funeral and insurance policies, DSTV subscription, buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access, Forex, Mama Money, Mukuru and World Remedy. For more information on registering a company in South Africa and opening a business account, please contact Owen, and the number dzacho ndozigandichize ndichakupai dze management team yacho asi munodairwa nevanonzi Mukoma Owen, ndo vanonyanyisa kunge vakabata foni yacho iyoyo pa company naye. Saka number dzacho dzinoti +27 73 302 1868. Ndichadzokorora zvekare +27 73 302 1868. ndidzo namba dzinobatika vanhu veeducation research. Ipapo ukangotaura navo ka1 zvinhu zvako zvobva zvatofamba. Vanokwanisa kukuitira zvandakuudzai kuti company registration haichanetse mazuva ano. Inongoda kuti umeka sure kuti une passport yako chete iwewe iri valid. Nai kune vanhu vari kunze kweSouth Africa zvinoita futi zvinodiwa kuti unge uinazvo passport yako, but passport yako iwewe inofanirwa kunge ine entry stamp, chidindo chinoratidza kuti chaita se chapinda muSouth Africa. Handiti ndo mamwe emanigirikini akudiwa iko zvinezvi. Kune vamwe vanogara chibvunza kuti ko munozozvifambisa sei tichida kuzoziva my work permit this, my work permit that. Hazvina chekuita nekuregister company izvozvo. Musavhiringidzike, musavhiringidzane. Vamwe vanobvunza kuti tozodipa business permit nyaya dzichinje dzicharamba dzakangodaro kuti unofanirwa kudeposita something like 5 million muaccount yako iyoyo kuti ukwanise kungozotanga kufambira maprocesses acho. Saka isusu hatina chekuita nezvekuti company registration inoda permit kana kuti chichi zvemapermits aiwa dzimwewo nyaya idzodzo. For now kuti zvinhu zvako zvikufambire ukangobata education research iwewe inokuitira zvinhu izvi. Handiti une passport yako chete iwe wakutoningirira zvinhu zvako zvakutokufambira. Ungava uri gadi, ungava uri garden boy, ungava uri dhaka boy, you can start a company, even a construction company uri mukukanya dhaka imomo ukatotanga kutochinja malevels mukurarama. Zvakawanda zvaunokwanisa kuita zvikatanga kutofamba. But chinhu chakakosha panguva ino kutaura naMukoma Owen kuti vakubatsirei. Namba ndidzo dzandasiya pa screen idzo. Vabatei mutaure nadzo, mutaure navo ipapo.